Hello everyone, my name is Bombshell. You're welcome to my channel. It's Bombshell Television. Musho my latest musho zviri kupisa zvega zvega. Kana uri munyowa, don't forget to subscribe to our channel. It's Bombshell Television. Nasi ndava good news. Kana une business raunoita, imborisa mu comment section unoona kuwana nonechi ne customer kana munhu anozvida. Kana une business raunoita ingoriudza mu comment section unoona kusanganochi nemhene. Tiri kuadvertise mahara, tine ka promotion sezvo takapinda 7,000 subscribers. Guys, ndokubigai makapenga. Ndimi munoita tirambe tichiendera kumberi tichitsvaga malatest. So ndisinganyanyi kupedza nguva, kana uri munyowa ndinokuchingamidza nemufaro. Don't forget to subscribe to our channel. Get into today's story and don't forget to advertise your business with us. Namba munozowana description yechannel kana kuti ndichadzisa mu comment section. Saka rega tiripinde munyaya yanhasi. Guys, nyaya iri panapa inosirisa, inyaya inorwadza zvisingamboite. Pane mukadzi ari panapa nenyaya yandoda kuti ndiwerenge panapa. Akaita vana nababa vake, vana 5. Amai vacho vachizviziva, kuri kushungurudzwa kwaiitwa mwana, but havana chavakaita. Saka nyaya chakamira so, hanzi baba vake vakatanga kurara naye vachimurova, but when she was 12 years old and she wished she had not been born. Anga kushuvira kuti dai guys hangu ndisangu kuita sekuzvarwa, and paakataura akati she explained that her mother knew but did nothing to help. She was not allowed to go to school and was isolated from her extended family, so she won't open up to anyone. She said she wanted to run away from home at some point, but her brother and sisters stopped her. She said she realized if she left home, her dad would begin abusing her sisters, so she stayed. Her father promised that if she didn't complain, he wouldn't touch her sisters, so she stopped complaining. However, she later found out that her father was assaulting her sisters too. At 15, she got pregnant with her father's child. She eventually got pregnant 5 times for her dad and all the children who are also her siblings, delivered by her father at home. In all, her father birthed 6 children in total from his daughters. In different posts, she shared a screenshot of her father's court trial after he was finally exposed. Right, ndomamirira akaita nyaya. Vairarwa navo vana ava nababa vavo, but mai vachizviziva vasina kutaura kusvika iye firstborn aita vana 5 nababa, then mumwe akazoita 1, so altogether vakaita 6. Saka nyaya iyi inyaya yakaoma, but the good thing is baba vacho akazoexposwa and vakasungwa 90 years vari mujeri. Saka pakaipa guys, zvikuitika munyika umo zvakawanda. Saka paBombshell Television mushe malatest, musha zvinenge zvichipisa, tinongoita setongokupai zvinenge zvichinaka zvacho. And kana une business, don't forget kurinyora mu comment section. Unoona kuonawo macustomer. It's a way of advertising mahara, tichitenda mafans edu kuti tasvika 7,000 subscribers. Guys, let's push tisvike ku 10,000 uko. December tofana kutamba tapfuura 10,000 subscribers.